Hi guys, welcome to TFA Files TV. Mrise kuma TV esenyika. Tom Jones, one man, one condom. Achinyomba Scott na se Wicknell na pangana achide throat. Vanhu vekuMabvuku zvatanga zvekare. Ngwarira imba vadziya team yevarakashi. Vachada kuzama kukubiridzira musabvume. See full video. Masvera sei. Tadzoka kafuti. Anyadze ma election mazano aya. Ma strategy zenyu mazano. Mabai. Elections. Anikaini kutora ni maZimbabweans. Pana chino mwane jamunofana understand. Pa msono pe CCC. CCC batu revanu. Riri batu revanu. Rina vanu manuda kusirati zira tukunu. Shazu kutumunu watenga wacho kurati zira. Mwuriko wana wacho angwi. Mwuriko wana butu angwi. Murugona dinda kasa tengi kuMabvuku. Zvazvinoitwa kwa nana Scott. Nana Wicknell rine dumbu ingati rakazadza mhuru. Mudumbu. Muswari cha bosha. Muswari cha mama. Dupa muchaona kuti rakazadza nyoka mudumbu. Zvana gwavha zvekufamba muchirati. I'm sure guys mazvinzwira Mega Tom Jones ola achidezera kuti ngwarira Scott asakubiridzire nokuziya Mega guys pane aya anonzi mabai election kuZimbabwe zvinhu zvema election zvakutotemesa musoro guys asi vanhu vati vachaenda kunovhota vachavhotera CCC saka Tom Jones ola ngaidezera kuti musavhotere Scott imbava ndewe team yevarakashi iko zvine zvinonge muchingomona chivhaira negold. Gold revanhu, gold renyika. Akadezera kuti nase Wicknell nezidumbu rake riya musati ombofema kasapota zvinhu zvakadaro. Team yevarakashi imbavha dzekupedzisira akataura nezvapashi njava panganai eBhaibheri achidezera kuti panganai naye muprofita wenhema imbavha dzega dzega. Saka munongoziya Mega guys muZimbabwe mune maelections zvekuzi mabuy elections munongoziya Mega zviri kuitika guys muZimbabwe zvinhu hazvina kumira zvakanaka. Team yevarakashi iri kuzama kubiridzira by all means, asi vanhu vadezera kuti tichaenda kunovhota ende tichavaihumiliata toda kuva embarasa vanhu veZanupf. CCC ichahwina zvisingaite havambofi vakahwina. Scott achabisa zvibhorani zvake. Vananituri Ncube kuBulawayo vachabisa mawaifa avo. Last time vakadyiwa vakasikera vakavhara mawaifa. Nezvi vakuda kuti vazame vakuti vahwine. So guys, andizi kuti munoti kudini hazvo asi ndonyaya iripo Tom Jones radeza zvatanga zvekare munongoziya Mega pane mabuy election guys asi team yevarakashi apa inenge ruda kutozama kuriga chete because iruda kuti iwane chi 2/3 yekuti izame kuita sekurova mutemo pai muparliament saka iri kuzvitadza izvozvo. Thank you so much, don't forget to subscribe.